Air Marshal Terence Sherry, Minister SB Moyo. Where is Walter Muzembe? Don't forget more blessing Ali. This government, mama, is corrupt and bloodthirsty. No to clueless government, sex for Mr. Appointments. No to gold mafia. Even you, Prophet Angel, you a criminal. Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to your favorite platform on YouTube, Manje. If it's your first time here, Janya, subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Ndambotaura makuseni ndicharamba ndichizvitaura futi nekusingaperi kuti kana uchiona mavideo epanapa usati wasubscribe uri muroi haufarire zvakanaka. Ameno kuti uda kuitwa sei, uda kubikirwa doro here kana kuita sei. Ndikakuti ndipeiwo mari, hamundipe mari. Ndikakuti komendai, hamukomende. Ndikakuti likeai, hamulike. Ndikakuti subscribe, hausubscribe. Saka uri chii, haudi zvinhu zvakanaka sei. Panapa unozwa chokwadi sezvachiri. It's up to you kuchitambira kana kusachitambira, chikakurwadza kana kukufadza, but chokwadi chinoramba chiri chokwadi. Subscribe hai kumavideo aya, downloadai mavideo aya, musheye nehama neshamwari. Zvamanje ndiri kufamba neshoko rekuti hanzi ngwarirai machechi aya, kunyanya epasi pemuti ngaangwarirwe machechi aya. Machechi ezviporofita ngaangwarirwe aya. Anouya achitaura kuti hanzi cab 3 yakanaka. Yakanakire chii kuene an individual like you? Chimbondiudzawo kuti vaite dzimwe 2 years vachitonga zvakanakire chii kwauri iwewe pauri papopo. Iwewe uri kuona video rineri usati wasubscribe futi paplatform. Kwana tsurika kusubscribe mahara uku. Dzvanya subscribe button. But zvisinei ndoda kukuita sei kukunzwisai audio yandinayo panapa. Aiwa ndiri kufara. Vanhu vari kupepuka. Vanhu vari kusvinura. Vanhu vari kuona chokwadi. Ende chokwadi chiri kusunungura vanhu vakawanda. Hanzi ngwarirai machechi aya. Ndaisa prophecy yaitwa nani na prophet na Dr. Prophet Ian Ndlovu vachitaura kuti hanzi namatirai mukuru wenyika. Ndikataura kuti inini ndinokutanga kuramba handisi kutotambisa munamato ndichinamatira izvozvo. But ndazonzwa audio futi rabva kunani, kuna anonzani Tony Bindura, exactly Tony Bindura, ndandada kuti Benji kuna Tony Bindura richitaura kuti hanzi ngwarirai machechi aya, ngaangwarirwe machechi iyaya anouya achitaura kuti cab 3 yakanaka. Ndisanda kunzwisai audio iri. Ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo tifambire chii nyaya dzacho. Ende nyaya dzacho tinodzifambira futi tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate ani nani zvake. Nekuti pano tinongotaura chokwadi. Kana mufundisi wako kana papa vako vachisapota cab 3, vachisapota vamunangagwa, vachisapota Zanu PF, uri kuenda kugina, uri kuenda kugina. Pakaipa. Mira ndikunzwisei audio muzinzwire mega. Chenjerai machechi aya, ngwarirai machechi echitsotsi aya, kunyanyanyanya machechi epasi pemiti aya echipostora nemamwe machechi aya ari kutora chegumi aya vari kuti cab 3 yakanaka apo. Those are criminals. Imbavha idzi dzichenjerei, hapana chiriko. How come unoti iwe cab 3 yakanaka iwewe uchitadza kutengera mukadzi wako bhurugwa ari kupfeka? How come unoti iwe cab 3 yakanaka iwewe uchinamata pasi pemuti uchitadza kuendesa mwana wako kuchikoro? How come unoti cab 3 yakanaka iwewe hauna kana kumbobvira wakabata payslip paupenyu hwako? Hauna kana kubasa kwawakaenda? Then wauya uchititaura kuti hanzi cab 3 yakanaka. Hautorina kana imba, chimba chako chakabhenda kudai kutaura kuno woti hanzi cab 3 yakanaka.
Chenjerai machechi echitsotsai kunyanya mapostori epasi pemita nemamwe machechi ari kutorera vanhu cheguma anenge achiti Cape 3 yakanaka. Then ndo paunonzwa rimwe supporter richitaura kuti hanzi Cape 3 yakanaka just because apuwa chicken in. What a shame. Machechi epasi pemita aya ndo auraya Zimbabwe kusvika nhasi uno. Basa rechechi ndere kutaura chokwadi kuti apa varume gadzirisai nyika. Anditi zvamuri kuita izvi hazvisiri izvo. Anditi kwete kunodifenda mbavha. Kana wakunodifenda mbavha kureva kuti newewo wadziya moto wembavha wambavhawo futi. Ndo zviri kuita machechi aya. Haachaziri machechi aya. Dzambavhawo idzi dzimbwa idzi. Chenjerai machechi echikiribida. Chenjerai machechi echitsotsai. Chava kuda kutorera vanhu chegumi vanenge vachitambudzika. Nekuti pamberi reZanu PF ichiita zvinhu zvakashata zvokugadzira Cape 3 ndo zvavanogona izvozvo. Ngwarirai machechi echitsotsai. Hakuna chiriko kumachechi aya pasi pemita aya. Hakuna chiriko kumachechi aya anotaura kuti pamberi neCape 3 umbavha chete vari kutsvaga protection kubva kuZanu PF. Dzinongori mbavha dzese idzi. Anongori macriminal weSI. Anditi unontaura kuti iwe hanzizo uri munhu wechechi pamberi neCape 3. Hausi kuona here kuti kutyora kodzero dzevanhu. Saka uri kunamata chii kana uchibatsira wewe rimwe gandanga kutyora kodzero dzevanhu. Newo wade wagandanga futi. Chenjerai machechi echitsotsai. Ava vana madzibaba vepasi pemita venguwo chena nenguwo tsvuku ava dzavaimbwa idzi havasi vanhu veshecha. Chenjerai vamwe vari kumapendakoste vari kutora chegumi ava vachizviti iwo Cape 3 iri right. Dzavaimbwa idzi hakuna machechi akadaro. Maita basa nditoni Bhindura ZANU PF supporter. Hanzi nditoni Bhindura ZANU PF supporter. Amene kuti muchada kuzodzwa ani achauya achikudzai chokwadi chinopfuura ichi. Zvanzi chenjererai machechi aya. Ngwarirai mbavha idzi dzinouya kwamuri dzichitaura kuti Cape 3 yakanaka. Ndambobvunza, ndicharamba ndichibvunza kuti Cape 3 yakanakira chii? Iwewe unoona mavideo epanapa usati wasubscribe. Iwewe estate agent unouya uchida kuona kuti DJ Hola ari kutaura kuti chii kana azoti zvakati tomushungurudza, tomuthreatena kuti tichamuuraya, tomuudza mashoko, toshungurudza hama dzake. Unobenefita chii paCape 3? Uri kutambira $200. DJ Hola vari kuwana mari yakatowanda kupfuura yako iwewe. Chenjererai machechi aya. Maprofita enhema kubva kudhara mavideos aripo pano. Ngochani dzemaprofita idzi ndokugara ndichizvitaura pano. But problem yenyu hamudi kuteerera and hamudi kuudzwa chokwadi. Subscribe kumavideo aya. Ukaona kuti waona video iri kusvika pawasvika panapa usati wasubscribe, ndataura uri muroyi. Haufarire zvinhu zvakanaka, haufarire chokwadi. Even iwewe state agent, iwewe ndinoziva maCIO akazara panapa. Ari kutoshandiswa zvavo, achitambiswa bhora risina mweya, opiwa $300 kupera kwemwedzi. Shame on you. Very sorry. Ndotokunzwiraiwo tsitsi. Because what I'm fighting for, kuti mimi mubhadharwe, mupiwo mari yakanaka. But mimi muri kushandiswa. But ndinozvinzwisisa kuti ndo nyika yacho, ndo mamiriro azvakaita. But at the end of the day, hakuna chisingaperi. Chisingaperi chinoshura. Ukaona mufundisi wako achiti ngatinamatire vamunangagwe, ngatinamatire ZANU PF, uri kuenda kugehena.